Panguva ino yatakaona kuti the state yemahospitals yakanga ichisirisa nyika yeZimbabwe, pane chitiko chashamisa chaonekwa choitiwa aiwa ne the regime panguva ino ichipa the tender aiwa kune vakomana vePreview Group vanozikana kuti macompanies ezvigananda vari linked kuna kuda kwaChitagwirei kuti vauye vachino modernizer nekunoripia nekunomeka sure kuti zvipatara zvese zviri munyika yeZimbabwe aiwa zvegovernment zvikwanise kudzokera pamaoperations azvo chaiwo panguva ino vachitora all those tenders. Ndokuti subscribe like utombe bell icon. Tipinda panapa pahendo yekozwa vanodanyira chiti breaking news. In a massive infrastructure refurbishment exercise, the Second Republic under President ED is set to rebuild and upgrade all major hospitals nationwide to meet international standards. This is the government collaboration with the Preview International Group of companies. Panapa tinoona kuti kozva inodzika zvekare yobudanyira chiti if this is true, ED anenge apedza masports since the hospitals have been a seriously under outstanding crisis in the country. We are also confident that the country that has been awarded this contract can deliver, although the owner is Chigananda. Preview International delivers Chelas Town. Thomas Karuda panguva ine tiona Preview ichipiwa matenda ekuenda kunorenoveta all the hospitals nekuisa equipment zviziyapiwa tenda. Panguva ine zvatongova pachena kuti Zvigananda zvatopfuma zvekare. Vakomana vePreview vari kuonekwa kunzi ndo vakomana vari aligned aiwa nana Tagwe vanozikanwa kuti ndo Zvigananda chaizvo chaizvo. Panguva ino, yes, they are providing the service, but they are also using the taxpayers' money. They are benefiting from it. Panguva ino vachionekwa kunzi they will be paying less or no tax. Zvonyasa kuonekwa kunzi yes, people they can be happy kuti yes mahospitals avo akunaka, but kana tinge tichizoona kuti matenders avo panguva ino haambopublishi vanhu vanongopanana pachavo, vanhu vanosara kuti maquestions ekuti transparency chaiyo iri kumboitika ipapo imbonyatso kufamba sei. Noti munozomonzwa kuti ayo mahospitals azokosta 100 billion kana mamillions akati zvinenge zvisina proper accountability. Pinda comment section medu mutidzi mafundo enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe, like, chetombe bell icon.